kushona kwangu inini ndakachema bana ndambojema ndizi ndirakuto celebrate nje ndatoudza nechokwadi tingofambira nyaya dzachose zvazviri bose tisenge tichiri kuda kuudza nachokwadi hazvipindiriki the drama for me and you're a socialite not to say at least somebody socialite socialite munhu anogara ari socialite munhu anogara ari kubva awa ari kumaparty ari kupa ndi stombori social life because zveku slayer slayer zveku slay queen handitombokwani you feel me you feel me saka ndatudza nechokwadi guys anyway ndakuchidaiso to the public of Zimbabwe, I am looking for a team of 10 bloggers to come and work for me and be paid in US dollars. Free Wi-Fi, unlimited Wi-Fi. I will even buy you my MacBook ndokutengera my iPhone. Ekuti munenge muchingofambira nyaya dzevanhu. Mumbonotsvaga kuti Zimbabwe streets ndiani. Mumbopinda mumbotidzike dzike nedzake nyaya dzake personally as a person. Anditika. So that we can make our playing fields equal. I'm going to block you. I'm going to block you.